Pedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndinoshandawo ndichiita basa rekuvaka. Ndinewo nyaya yangu iyo yandiinayo. Zvakamboitika mukoma ndezvekuti ndakati ndaenda kunovaka kune rumwe ruzevha, ndakati ndaenda kuya mukoma. Zvino ndokubva ndazoona kuti muruzevha rwuya mainge muine umwe mukadzi. Pamba pake mukadzi uyu ndo painge paine masola, tingangoti ndo pega painge pari open enough pekuti taipotawo tichienda tichinokumbira kuti tinge tichichajisa mafoni, sezvo ndainge ndiri inini ndainge ndiri mukuru kune avo vamwe vandainge ndichishandidzana navo. Taiwanzo kuti kana tikasvika munharaunda umo matinenge tasvika, inini kana painewo zvinenge zvichida kukumbirwa kune vavakidzani vepamusha apo patinenge tichibata basa, ndini ndaizoenda ndichinokumbira. Ndo zvakabva zvazoitika ipapo. Ndati rekedzai ndinge ndichienda nemafoni panext door. Ndo pandakabva ndasangana naamai vepanext door ipapo. Mukadzi iyeyo mukoma, kunyange zvake ainge ari wechikuru, but ndakanyatsokuona kuti apa painge paine mukadzi ainge akanaka chaizvo. Takabva tazotanga kukurukura paya, mafoni akazoti aita. Ndokubva ndadzokera kuya, asi ndakadzokerawo ndakabata kadrink, asi ndaida kutanga ndaona kuti murume wacho anenge aripo here kana kuti kwete. Zvekare ndainge ndichida kungotesta kuti mai ava drinki iri randauya naro vacharigamuchira here kana kuti vachandikumbira here ndisati ndavapa. Ndakati ndasvika pamba pavo, ndokubva ndatoona kutoti naivowo vaitoita sekunge vainge vakatondimirira, because ndakangoti ndisati ndanoka ndokubva ndatoona dhoo rainge ratovhurwa, ende vainge vari ivo avo vainge vavhura dhoo. Chavakatanga kutarisa rainge riri drinki riya iro rainge riri mumaoko angu, ende vakabva varakidza kuti drinki iri vainge vachirida, asi vainge vachingonyara zvavo kurikumbira, because taiti paya tichingokurukura zvedu zvinyaya nhando. Ndaiona kuti ziso ravo vaipota vachimhanyisa ziso ravo vachitarira dhiringi riya. Vainge vachingobvunza kuti kana vachida kuzovakisa chirugu chavo kana kuti zvimwewo zvimapurojekiti izvo zvavainge vachiti vainge vachida kutanga pamba pavo zvainge zvichizoita mari. Asi ndakabva ndaona kuti munhu uyu anokwanisa kupfimbika very fast. Ndakabva ndati drinki iri izvezvi ndabva mukutaura nevakomana, ivo vari kuti vatenga mamwe madrinki maviri. Zvino madrinki ava anenge ava matatu, kana muchirida torai zvenyu munwe. Vakabva vamboita sekunge vainge vachiramba, but in the end vakabva vazogamuchira drinki riya, ndokubva vapinda zvavo mumba. Ndakati ndava kuda kuenda ndikati no mani, rekedzai ndingozama laki rangu. Ndikabva ndavadana zvekare, ndokubva ndavati ndinokumbirawo nhamba dzenyu. Vakabva vati mukuwasha, nhamba dzangu munodzidii? Ndikati ndanga ndafunga kuti ndinge ndichingokuisirai airtime sezvo ndakupaine drink. Vakabva vaseka zvavo paya, ndokubva vazondipa nhamba dzavo. From there on mukoma ndakabva ndazoenda kumashopu zvekare, ndokubva ndavajusira airtime. Ndakatenga airtime yainge yakawandisisa chaizvo, ndokubva tatanga kukurukura paya. Tainge tichingotaura zvedu, ivo vakabva vati vainge vava kuda kurara, this was already late. Ndikabva ndati ko murume wako aripi? Ndokubva vazoti murume wangu iye Musoja. Vakabva vati hauyi kumba each and every time. Ndikabva ndatoziva kuti shasha iyi kana ndikaipindira inokwanisa kundibvumidza. Mukoma paya ndakabva ndazotaura navo amai vaya ndikati zvinoita here kuti ndinge ndichiuya kuzokuona? Vakabva vati it is okay, uya hako uzondiona, but mumba mangu haupindi.
ndikabva ndati bo mukukoma ndakabva ndazoenda panext door yepamba apo patainge tichivaka. Tikabva tazotanga kukurukura, inini ndainge ndakamira pahwindo, ivo mai vaya vainge vakarara zvavo pamubhedha pavo tichiita nyaya. Kudzamara ndazotoona munhu azotobvisa gumbeze, ndikatoona kutoti vainge vasitomborina kana kupfeka anything. Ndopandakabva ndatanga kuvanyengerera ndichiti chingovhurai dhoo kani. Ivo vainge vachiramba, vakabva vazondiudza mari yavainge vachida kuti vange vachizovhura dhoo. Mari yacho yainge yakawanda, apo panguva yacho ndainge ndisina mari iyoyo. Ndikabva ndati chindivhurira dhoo, ndinoita plan. Vakati no, ndinoda cash and carry. Ko kana ndikakuvhurira dhoo then wobva wazoramba kundipa mari yacho, ndinozoenda kunomhan'ara kunani, because inyaya yekuti haizotauriki. Semunhuwo wekuti ndainge ndatobatwa nemweya weruchiva, same time ndakabva ndatotaura nemurungu wangu ndikamuudza kuti aifanira kuti ange achindipa imwe mari because ndainge ndichida kubhadhara vashandi vangu. Iyewo murungu haana kana kumboita problem, akabva ati usiku huno here kana kuti ndozokutumira mangwana mari kwakachena. Ndikabva ndati usiku huno zvitori right, nditumidzirei. Iye murungu ndokubva atondiisira iko keshi paya mukoma. Same time ndikabva ndatorakidza mukadzi uyo wandainge ndichichiva kutoti mari yainge yapinda. Chainge chichingodiwa ndechekungoti ndinge ndichizoenda kunokolekta mari iya. Iye akabva ati no, zvinoreva kuti mari iri mufoni, iwewe unenge wava kutondisira foni yacho, then tobva tazoita plan yekuti mari iyi kana yakolektwa yose inofanira kuti inge ichizouya kwandiri. Ndikabva ndazomupa foni, ndakati ndamugamuchidza foni ndokubva ambva zvake ndakati ndamugamuchidza foni mukoma, munhu ndokubva aseka zvake achinovhura dhoo. Pose ipapo ainge ari musvo, bunyumunyu chaiwo, asitomborina kana kumbopfeka anything. Ndakafara mukoma pandakangoona achindivhurira dhoo. Ndikabva ndati ya, zvangu zvaita. Takabva tapinda zvedu mumachira, apa painge pasitomborina kana ani zvake ainge aine protection. Ndakamboti dhuu kufunga, ndikati ndoita sei, ndongopinda. Ndikati ndopinda ini because ndainge ndanzwa nechikara. Unongoziva kuti dzimwe nguva kana muriko kumapinda uko kwenyu kwekuti nharaunda yacho inenge iri very dry, vamwe tainge tichitopona nekutoita chimhandara maoko. Saka ndakabva ndaona kuti apa yainge itori pamhene. It was far much better kuti ndinge ndichitongotamba inorira ipapo. Zvemaconsequences ndainge ndichizozviona later on. Takabva tatopinda mumachira ndokubva tatanga kutoita bonde zvedu mukoma. Takati taita bonde kudaro, then mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndatanga kunzwa kuti sikarudzi yangu yainge ichiita kamwe kakuvavirira so kanonakidza. Ndakangoti sezvo tainge tiri vanhu vekuti basa tainge takarishanda, because kubva panguva iyoyo ndikangoti maybe it was somewhere kuma 8 pavakazondipinza mumba mavo. Tichizomuka mangwana acho kuma 4, ndingangoti maybe takarova zvekuma 5 rounds tisingazorori. Taingoti imwe ichipera imwe ichipinda, imwe ichipera imwe ichipinda, tichingonakidzana zvedu. Saka ndakabva ndangozvisimbisa, ndikabva ndati maybe kakusosonera aka kari kuitika pasikarudzi yangu inhau yekuti takanyanyisa kukweshana. Saka maybe sikarudzi yangu yareacta nekuda kwekukweshana kwacho kwatakaita, because mai yacho yairakidza kuti iyo inotoda zviya zvekuti munge muchiita zviri rafu noti zvelove mukati. Saka muswere wese wezuva mukoma ndainge ndichingososoniwa kudaro, ndichingokwenya. Ndakageza ndikangoti ruviri rwose, ndichiti zvimwe kuda kakusosonera kaya kachasvika pakupera, but akana kana kumbogara kapera. Zuva rechi2 ndakabva ndangonzwa kuti it was worse. Apa tainge tawirirana kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera zvekare kumba kwavo, because ivo vaitorakidza kuti vainge vaine shungu neni. Vakatondinyorera vachiti I want it again. Ndikabva ndati okay, ndinouya. But usiku hwacho murume wacho mukoma akabva azouya. Mudzimai uyo wandainge ndava kuura naye, iye ainge akanditi murume wacho kana akangodzokera kubasa ndaifanira kuti ndinge ndichizotombouya kuzotomborarako kwemazuva akati wandei. But hazvina kuzofamba sekudaro, because murume wacho akabva azoswera aripo, then the following day haana kuenda zvekare.
Pakazoti papera mamwe mazuva maviri murume uya asingadzokere kubasa, ndo patakazongonzwa yava yohwe yohwe, tikaona vanhu vachimhanya vachienda pamba paya paya. Mukoma, murume uya ainge atoponda mudzimai wake. Isuwo takazoti taenda pamba paya, but inini ndainge ndichitya, ndainge ndichingofambawo ndiri kumashure kwevanhu. Takazoti tasvika pamusha paya, ndokubva tanzwa kuzvichitonzi musoja uya ainge aponda mudzimai wake. Anzi mudzimai wake ainge amurovesa nesiki, nekuti akati abva mukusangana nemudzimai wake after a few days ndokubva aona kuti pasikarudzi yake painge pavachibuda twumwe twumapundu. Pakuzononetsana nemudzimai ndopavakabva vazotanga kurovana kusvika iye achizoponda mudzimai wake. Mukoma, inini ndakabva ndangoramba ndakati zii, but vapfana vandainge ndichishanda navo vainge vachiziva kuti inini ndini ndainge ndakaita chihure nemudzimai uyo wemusoja uyo akazopondewa, but vose vakabva vanyarara kusvika tichipedza kuvaka munharaunda imomo. Mukoma, hapana kana akambotaura nezvayo nyaya iyoyo. Kunyange mudzimai uyu kunyange mukadzi wemusoja iyeye paakavigwa. Mukoma, inini ndainge ndisingatombofilipo because kunyange sikarudzi yangu yainge ichingovava. Vapfana vandaishanda navo vakabva vaenda zvavo kumariro, vainge vakangofambira zvavo kuti vange vachidya. Iyewo musoja wacho ainge atotorwa nemapurisa kudhara, but inini ndakatadza kana kusvikapo parufu rwake because ndainge ndichingofila somehow kuti saka munhu wandakatorara naye mazuva adarika awo atopondewa nekuda kwechihure chatakaita, even though chihure chacho chainge chisingazivikanwi nevamwe vanhu vemunharaunda. Takati tapedza kuvaka kuya. Mukoma, ndokubva tazodzokera zvedu uko kwatainge tichigara. From there on vapfana vandainge ndichishanda navo vakabva vazoenda zvavo kujoni, vamwe vakabva vazoendawo kune dzimwe nharaunda dzakasiyana siyana. Nanhasi uno Mukoma, sikireti iyi kunyange mudzimai wangu haatomboizivi. Sikireti iyi inotongozivikanwa nevapfana ivavo vandakamboshanda navo makore acho iwawo, ende havana kana kuzombogara vandifumura kusazoziva kuti ivo kwavari nyaya iyi vakatoikanganwa here nezvayo, kana kungoti vakangoonawo kungoti nyaya yacho inongodawo kuti inge ichizochengetedzwa as a secret. Mudzimai wacho uyo wandakambohura naye ainge ari mukadzi wemusoja. Handisati ndambomurota kana kuti ndingati ndakamboonawo zvimwe zvinhu zvandisinganzwisisi, asi chinhu chinoitika kwandiri ndechekuti kubva ipapo pandakavaviwa kusikarudzi yangu mushure mekunge ndaita bonde nemukadzi uya ndechekuti tumapundu twacho tuya twakanzi twakatanga kubudawo pasikarudzi yemusoja uya. Tumapundu itwotwo tunongogara tuchibuda pasikarudzi yangu non-stop. Asi chinondinetsa Mukoma ndechekuti kana ndikasaita bonde nemudzimai wangu ndinotoita nguva yakati rebei tusingabudi, asi kana kuri kungonzi ndikaita bonde nemudzimai wangu tumapundu tuya tunobva twatanga kubuda, tunenge tuchitushuka mvura ende tunovava, sometimes tunotorwadza zvekutoti unotonzwa tsinga dzose dzepasikarudzi dzichiita kubvumirira, uchinzwa kuti panapa I am in pain, ende ukangogara wati tushura twumapundu tuya, then pain iya inenge yakafararira pasikarudzi yako inobva yapera. Ndakamboti zvimwe kuda ndadzoka ndichibva kuya sezvo ndakabva ndazongosanganawo nemudzimai wangu ndisati ndawana mukana wekuti ndinge ndichienda kunorapiwa kuchipatara. Maybe nayewo ndakabva ndamutapurira chirwere because plani yangu yainge iri yekuti kana ndasvika kumba ndobva ndaavoida mudzimai, ndobva ndazoenda kuchipatara. Mushure mekunge ndaenda kuchipatara ndobva ndazosangana zvangu nemudzimai wangu pabonde, asi sezvisinei ipapo zvakangoitikawo ndezvekungoti mudzimai akangoti ndichingopinda mumba nayewo ndokubva atondikweva. Apa ainge ari masikati akabva andiudza kuti ainge agarisa achiisuwa, saka takabva tangoita bonde paya. Iyewo haana kana masymptoms anomboitika
kuitika paari ekuti angarakidza kuti mudzimai wangu munhu ane siki. Saka ndakabva ndamboti zvimwe kuda kana kuri kunzi ndikaita bonde neumwe munhuwo asiri mudzimai wangu, maybe ndinokwanisa kuona a different story. Saka zvakazoitika ndezvekuti munharaunda imomo pane chimunhuwo changu icho chandainge ndichingodanana nacho kubva kare, but ipapo chainge chiine mumwe muchinda wachainge chichimhanya nacho. Saka takabva taita nguva tisingakwanise kuwana mukana wekuti tinge tichigadzira zvedu rudo rwedu. Takazoti tawana mukana mukoma iye akabva ati ainge achida kuti tinge tichisangana pabonde tichishandisa dziviriro, sezvo ainge abva mukusangana neboyfriend yake. Ndikabva ndati bo, saka takabva taita bonde tichishandisa maprotector. Taita bonde kudaro mukoma ndakabva ndangoona kuti it is the same story. Saka kusazoziva kuti is it possible zviri kuitika pandiri izvi zvekuti kunyangwe ndikaita bonde ndakashandisa dziviriro, still tumapundu tuya tunobva twamuka twakazara pasikarudzi yangu. Hatukuzari sikarudzi yose, tunongoungana pa1 place. So kana ndikazotushura tumapundu tuya tunobva twangooma twobva twadisappear. Yes, kana kuri kunzi ndikapinda yeke ndinokwanisa kunzwisisa kuti inhau yekuti ndinenge ndapinda yeke. Ko apa pakuti ndinenge ndashandisa maprotector, is it possible? Kana kuinewo vari kusangana nesituation yakadaro, please ndiziviseiwo mucomment section, kana kuti munongoisawo mamessages enyu kuna mukoma Nash, ivo vobva vazondiforwardira. But zvinhu izvi mukoma ndatova nemakore akawandisisa ndichingorarama ndiri mazviri. Handizivi kuti chatova chirwere here chekuti ndichazotopinda nacho muguva, kana kuti chirwere chekuti chinorapika. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Kana ari semudzimai wangu, hapana kana chaanomboziva. Chandinongopota ndichiita pano nepapo ndechekuti ndinongouyawo ndakabata guchu ndobva ndati guchu iri mudzimai wangu, ngatimbosukai mudumbu kuitira kuti tisazosangana nezvirwere zvinozokonzeresa kuti tisazokwanisa kufadzana pabonde. Saka iye anobva azobatsirana neni kuti tinge tichinwa guchu riya, but ndichimunwisa guchu racho ndinenge ndichiitira kuti zvimwe kuda siki iyoyo inokwanisawo kuzobuda maari zvekare ichizobudawo mandiri. But so far hakuna. Zvinhu izvi zviri kungoramba zvichingoitika kwandiri. Ndibatsireiwo kunyange kana kuine vanoziva maherbs anokwanisa kurapa chirwere ichi chandisinganzwisisi kuti chirwere chakaita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi zvava kukonzeresa kuti ndinge ndichirara nevakadzi vakasiyana siyana. Kurara kwandinenge ndichiita nevakadzi vakasiyana siyana kunenge kuri kungoda kungoona kuti ndinokwanisa here kuramba ndichingosangana nechirwere ichochichi chekungoti kana ndangosangana nemukadzi wandasangana naye ndobva ndabuda tumapundu kunyange ndashandisa protection. Pakaipa. Apa unenge uchitoti ndawana munhu wangu, apa munhu wacho anenge atoriwo paexperiment yake, atori paproject zvake.